Yamakaterera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. A quick update ndadzoka zvekare pane nyaya yaProfet Walter Magaya panapa pari kunzi the application for Walter Magaya and his wife's immediate release have been dismissed by the court. The court says their over detention has no bearing on their release and they should seek recourse as provided by the law. Saka panapa nyaya ingoripo pari kunzi vaMagaya ngavambogara zvavo mukati kusvika musi wa 13 November then tozoona kuti munokodzera ere kupiwa beu racho pane nyaya dzamuri kupomerwa dzefraud idzodzo ende kuchazoyawo dzimwe dzerape because nyaya dzacho dzakutanga kubuda dzakawandisa. Aumanaka, I think Zimbabwe is heading somewhere so far. But inini ndine imwe information endakanzwa pamusoro paMagaya iri kunyanyisa kuitira kuti Magaya apinde mutsekwende dzese idzi. But for now it's not tingangoti haisati yaibva for public consumption. Handisati ndaibvisa zvokuti ndinganyatsoiningirira ndichiri kunyatsoifambira kuti tinyatsoona kuti ichokwadi chakazara here chikutaurwa pane nyaya iyoyi. But for now nyaya yanga iri kutaurwa yema 48 hours yeah kunzi akapedza more than 48 hours ari mukati ndo iri kunyaonetsa panapa kunzi ayewa tazvinzwa zviri mutaura zvema 48 hours but ngavambokula vari mukati momo tichazopedzerana navo kusvika musi wa 13 November tinenge takuona kuti vanokodzera here kupiwa beu racho kana kuti havapiwe. Saka papa tombodzokera mukati ende takatarisa pamadays ari panapa kureva kuti another Sunday Prophet vanenge vasipo futi. But I don't know, semunhu ane legal team yakasimba, ma-lawyers vacho vari fit and strong. Amen, vanogona kumira tichaona kuti ma-lawyer vachaita sei pane nyaya iyoyi. Because normally asi nyaya dzekuti dzinongope handiti ku high court saka vanogona kuzongobuda vakuenda Supreme Court vati no makararisa munhu mukati, what kind of judgment is this? Imimi tai plan because money is everything. Money stops nonsense and this is something chekuti chinofanira kunzikanwa nevanhu. These guys vanenge vachitosekerera zvavo vari mukati, vanhu vekuti they are not even afraid of anything or anyone. Andiri mukuzviona. Saka ameno, but chandingangoda ngotaura ndechengoti pane kamwe pane plug ka plug kana kuti katambo kana kaka-connecta pa politics pane nyaya yaProfet Walter Magaya. Ndo zvandakaona inini kashoti kakangototi tsa panyaya idzo dzekupinda politics, but it's not asati chaibva chinyaya chacho because isusu we all know kuti Prophet Walter Magaya vanosapota ZANU PF, munhu weZANU. Anditi kuzani ikoko manje because so far tinakape kuti tingagozi kudharaunda ndatakajera kuti munhu akazungwa akusungirwa nyaya yekuti ari kusapota Chamisa, but izvezvi hakuna hadza Chamisa hadzisi kusungisa. Chero vanopfeka kana hembe yaChamisa izvezvi havana basa newe, hadzisina basa idzodzo, vari kuda dzemukati momo dziwo ruda ukono aino gadinyarira ndingazodhomoka ndikudzoka manje. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian